seWicknel vathreatena kuuraya Fadzai Mahere. Hello guys, how are you? Yes, my name is SGP. Kana kuti sekuru gudu picture. Yes, of course. Tinenge tichibata dziri kupisa muma streets all the time and every time. Now takunzirai chimwe chiri kupisa. Yes, we talking about seWicknel versus Fadzai Mahere. Yes, seWicknel vavimbisa kuzouraya Fadzai Mahere. Varoda kumupedza, varoda kubva vangomuradza kuti aiwa ZANU-PF chiororo, ZANU-PF inouraya. Yes, of course. seWicknel havasi kutora upenyu hwemunhu asi kuti vari kuenderera mberi vachiratidza zvidavado. Kuna Fadzai Mahere netimu yake kuti aiwa wakatanga kutaurisa iwe uchiti Wicknel azodai. Anyway, ndoda kuisa mamwe 10 mamwe 20 actually 10 20 5 10 15 20 more ambulances seWicknel ndo zvavataura. Regai tione post ya seWicknel vachitaura zvavari kutaura, tiverenge pamwe chete tinzwa kuti seWicknel vari kuti kudii exactly panawi. So this is coming from the official handle ya seWicknel vachitaura yo kuti ina handipo ndiri kuKenya, ndaudzwa kuti advocate Fadzai Mahere ari kudya marasha kumusha. Ndinofara kana nyaya yemaambulensi yakakurwadza zimhandara. Hey. Ndinofara kana nyaya yemaambulensi yakakurwadza zimhandara. Ine handisi kurwa newe, ndiri kungoti 2030 ndeya Emerson Mnangagwa. Yes. Handina zvimwe zvakawanda zvandirida kutaura. Inga ndakanyora ndichiedza kubva pasi pemoyo wangu. Deep. Asi ukaona kana vachita pen down vanoyanzoratidza kuti vari kubatikana. Ndichiedza kubva pasi pemoyo wangu kutsanangura how I arrived at that decision to make those donations. Saka naizvozvo kuti uzive kuti handisi kurwa newe, I have ordered 20 more ambulances. 5, 10, 15, 20. More ambulance. Hey. Which I will donate using the same criteria. Musawanze laba. Musawanze hasha. Vatete ZANU-PF chiururu. Aiwa kana ZANU-PF ikati urura kai ichiita zvinhu zvinobatika iwo tovatatu pamberi neZANU-PF, pamberi nemusangano, pamberi naED 2030. Aiwa ndo zvatiri kudai zvimo mukutukana nemukudenana imomo mamaitwa chimwe chinhu chinobatika. Handingona zvinhu zvameka sense. Tombokanganwa kuti aiwa nyika haisi kutongwa zvakanaka. Tombokanganwa kuti hakuna mabasa, tokanganwa kuti marodhi akadhakwa, tombokanganwa zvetrabha balance. Both trabha balance yacho yaitozoshanda kana paine maambulensi. Nokana pasina maambulensi trabha balance wacho huri papi. Saka muri kuona tiri kucelebrate panapa tichiti aiwa munhu atorwisa hondo huru chaizvo apa ndiFadzai Mahere. Ramba uchitokonya ikoko vatete, rambai muchitokonya kumberi ikoko. Zvinoita ndo zvinotoda jerenyenje rinoda kusokoswa. Kana rasokoswa jerenyenje manje unoona richibuda nekokoko mobva mati embwasa. Yes, takaenda. ZANU-PF I think is waking up, and this is what the opposition must be actually doing. I'm happy kuti Fadzai Mahere will go down in history achizikana kuti she did something. At least she tried, and she triggered. Handi murikuona. And inini my wish is kuti kai ndifunga kuti vachivhai vaifana kuroora mukadzi wakaroora. Achivhai vaifana kutoroorana naFadzai Mahere. Ndo inonzi negative nepositive, day and night. Zvinhu izvozvo zvinofambidzana. Ukaedza kokudibirwa kovira, kwavira kwaedza kofukunurwa, zvichingoenda zvakadaro. I think it was going to be a very powerful couple, and at the end of the day guys, and not everyone is going to be swallowed. We are going back kuna baba, we are going back to ZANU-PF. Everybody is going to go back into ZANU-PF. I can tell you
kuti ZANU-PF haisi kuzobva yakabviswa pachigaro, asi kuti what people need to do now, we don't need politicians, we need influencers, we need political influencers. We no longer need opposition politicians in Zimbabwe. We need political influencers. Somebody anongoenda kana pa market square paya bane loudspeaker angotanga ngobvira makusena achingoti tenga maambulance chivhayo, tenga maambulance chivhayo, chivhayo ndati tenga maambulance. Apedza izvozvo peta zvavaroenda kumba omukira futi mangwana. I think we need people who are like that, because that is the only way we can see change coming in our country. Zvekuti ZANU-PF yabva pachigaro aiwa hanzi muka ubike doro unenge uchitorota. Saka I'm really loving what Fadzai Mahere has done here. Some of us might say, aiwa, it's taxpayers' money, this and that. Yes. Diri pano pasi. This is how the earth is governed. This is how the earthlings go about their business. Kuno kwakusi kudenga akusi kuheaven kwatinopa mbiri yese kunasha. It is very difficult to convince munhu wenyama kuti mbiri ngaipo kunasha. Mbiri munhu anenge aitoida iye. Saka inini zvangu I'm really happy kuti finally baba Johani vakumuka baba Johani through say Wicknel chivhayo. Ndinoti vanoda kujoina chechi ngavaende vanojoina zvavo zvakanaka pasina kana mhere nekuti chechi yava chivhayo is proved beyond mamwe machechi atinoona emanyowo makandiwa ana magaya pakuitira vanhu veZimbabwe kana vana veZimbabwe something zvinobatika, kwete kuvaka mazimanshoni, kutenga maprivate jet, kuti nenhoroondo nemotivational speeches. Chivhayo haaswera achita motivational speech. We have never heard any motivational speech ichibva kumapostori, but kumapostori kuri kubva development. And pana Chivhayo apo ndomira nawo zvekutodaro. Asi munhu andiri kunyanyoda kuti asasiye basa raari kuita ndi Fadzai Mahere. Ramba uchitokonya ikoko kumagaro ikoko kwa Chivhayo kusvika Chivhayo vadusa something. Tinoda Chivhayo varambe vachiita action. And I'm really loving this. I think this is health politics happening. You can see kuti madevelopments ari kuitika. Mari dzemaplates dzakadzikiswa pasina kudeurwa kweropa. Nobody is being chased. I think now we are going the right direction as the nation, because social media is now making an impact. Because if Chivhayo was pushed by Fadzai Mahere to buy 20 more ambulances, it means social media in a power. Social media is very powerful. And it's also because social media tinenge tichitokonya ikoko kuti zviite. At the same time tinenge chiti vaive mapoliticians edu achiregerai kuti mapoliticians chiita ma influencers. Chita social media influencers. Vana Fadzai Mahere is a good example of a social media influencer. Yes, this is influencing. You see, when you are an influencer, you must influence and also influence in a positive way. Zvinounza development kunyika. Saka this is very interesting, guys, what Fadzai Mahere has done, and this is very good, and I really want to salute say Wicknel chivhayo nezvavari kutaura ichi kuti kana 20 waya auya ngapauye futi mamwe 20. Toda kutoti isusu after every 5 months kutengwe kana kuti after every 3 months kutengwe 20 maambulances. Ndoinonzi 2030. I am now beginning to suspect kuti amunanga kwa the reason why vada kuti ka 2030 ka amunanga kwa vane zvipande zvavanga vachigadzirisa, and I am sure kuti amunanga kwa pavachasiya office vachasiya zvinhu zviri pakanaka, because zvinhu zvese zvakanzi bvu, corruption dzakanzi bvu, hakusina munhu anowanda, hakusina munhu anodii. Saka I think Amunangagwa has got a point to remain in power until 2030, just 2 years after. So I think kana madevelopments akadai akaramba achitika tichienda towards my-elections zviripo, vanhu ngavambomira kutengerwa masese nemaskadhi kumarali kune machicken in. We want ma-ambulances, we want ma-roads to be fixed, we want kuti ma-passports adzikiswe, we want ma-taxi kuti abviswe, aitwe right off, aitwe scratched away, because ma-Zimbabweans are under a difficult time right now. So with people like Fadzai Mahere not sitting in the background like what Chamisa is doing and crew, Nana Douglas Monzora, we need people like Fadzai Mahere to keep on pushing. Kusvika nyika yeZimbabwe yazvarwa yasunungukwa, toda kuona mwana ene tikutoona kuti musoro wemwana weZimbabwe uri kubuda mbichana uri kuzvarwa pari kusunungukwa a better future. So I just want to say salute to Fadzai Mahere and salute again to say Wicknel chivhayo.
netimu yavo ikoko kuyezano yavanenge vachiita zvavanenge vachiita vachitenga zvinhu vachipfurirana vachiita zvavanenge dzimwe mari vachidya dzimwe vachitenga maambulensi dzimwe vachidya ndo zvatiri kudai zvokaidyei unokandirawo huku kana imbwa musova ikona ungoramba ungodya iwewe wega and musubscribe hansoda zvokunetsana nemi whether uri wageza wafadzai mahere kana wachibvayo just subscribe kuna zvinhu zvamuda kuswera muchitaurira panapa muchizviringidza